Panguva ino chimoto chiri kuita kuvirima. Aiwa, mubato reZANU-PF panapa pakubuda pachinyaso kuonekwa kunzi vakomana naChris Mutsvangwa vanga vakamisipuleta vachiona kunge generari aiwa ndivo vakonzeresa vana Neville Mutsvangwa mwana waChris Mutsvangwa kuti apinzwe musungwa achinzi aiwa nemaalegations ecorruption nedzimwe mhosva zvaitonzi aiwa haana kupara. Panguva ino vanozwa vakanyatso analyze vaona kuti aiwa ngona kuti generari uyu anenge atori mukomana atori innocent, ndiye ari kutoda kutostopa kuda kutomisa corruption iri kuitika muregime. Sanapinda masvika mudanyiro panapa ngo subscribe or like on the bell kuti pina panapa wagomera commentators mudanyiro achiti at a press recently Chris Mutsvangwa intimated that VP was behind his son's arrest and not Mnangagwa. His son's illegal and economically destructive activities should have been swept under the carpet and not made public, as he and his wife are big dogs. Were it not for VP Chiwenga, the drugs scandal would have been also swept under the carpet, and that former DJ turned minister would not have been fired and arrested. The 2030 thugs do not want to see the back of Mnangagwa as he protects and defends their corrupt and illegal practices. VP Chiwenga has been fighting corruption in ZANU-PF, only to be seen as an enemy by people like Mutsvangwa who feel entitled and beyond the reaches of the law. On posted this picture, our government corruption we have seen. The deep-seated corruption we have not seen in the government. Mukomana anonzi Chiwenga aiwa achipiwa false claims achinzi aiwa ndiye ari kukonzeresa kuti aiwa vana Mutsvangwa relatives avo vasungwa and the likes. Panapa vanhu vautozobuda kutozoona the truth kuti aiwa mukomana ari kupiwa mhosva ndiye mukomana atori innocent, arikuda kutozama kuda kutodzosera zvinhu aiwa pazvinhu muline mugwara charo charo. Toziva mafungiro emori kudii pamusoro pechitiko ichi. Tiona general vachiva vindicated. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.